ndauyawo nenyaya yangu ndichikwirira murume anonzi Blessed Moat. Mushure mekunge ndamuona ari mumba mangu kuma 2:10 zeusiku vakadzima light aine mukadzi wangu. Akadzima light ane mukadzi wako mumba mako? Mama akadzima light mumba mako. Alright. Kumbera pamusoro yemambo pamusoro yedare inini yangu yakamira yakadai so ndizvozvo here? ndizvozvo mumba kandiwana sikuramba ndisipokana napo ipapo. Unotanga wapindura mubvunzo wazindwa. Hatidi munhu anomhanya kuenda kumberi usati wapindura mubvunzo. Uyu akakuona mumba make unonzimai wake. Chokwadi. Handizvo wakadzima light. Saka unombera aotikamene chokwadi. Chokwadi changa. Handizvo sitaura nyaya yako. Amai ava vakabva kwaigara nemurume wanditi kwataizanana kwandakatizana kubasa ndokwaitengesa paitengwa ndo pandatanga kuzana nawo. Pawabva kubva uya last year kungonotenga zvinhu. Akawaizota nemurume. Ndaizotawo nemurume. Pawabva kubva wauya chi kuzogara kusaidi kwedu kwatinogara. Wauya wakugara vega vakuroja vega. Wauya kumba kwangu. Saka ndikukumbira chi charger. Ndakati ini charger inoshandisa iwani. Saka una imwe anoshandisa zakuna. Saka ndikukumbira fana ngasina moto. Pandawapa charger yangu ye. Waenda nayo kumba kwawo. Vaenda nayo kumba kwawo musoka zoitika zvinhu izvi. Vandani ndotora charger yangu watuma mwana. Saka ndikukumbira charger. Mwana bva uya batora charger. Saka kwakumanheru. Magetsi anga aenda vakachadza neke. Tichiona bhora. I think zadza kuma 9. Abva ndatichi ainifoni yangu ina moto ikanotora charger. Vandasvika vandanoka door. Ndanoka door saka ndipinda. Ndapinda ndakati ndira charger saka nzi ndikukumbira kuti foni yangu ndafomata foni yangu sendro WhatsApp neshade. Ndichingopedza kusenda ndo pakabva panoka baba vauya. Avaka vasonoka do. Vafu. Avanga vafara do ini ndakasvika ndakanoka vandapinda. Tatakamira tasinogara. Alright. Nekuti hamutombo rina kana machapa dzimba racho chingori chingochi chinorodi. Wakadini aiva musavhare dho vanhu vakazotiona makavharwa dho vanozoti pamwe tinodanana. Murume wangu anomuzivawo. Munhu andongozivawo. Wamunoziva? Mumba maivhara dho nomurume uyu maitwe chii? Pamusoro yedare, pamusoro yemhanga. Tanga takangogara, angauya kuzotora chaja. Makagara pai? Mumba. Makagara pasi here kana? Inini ndakagara pakapeti. Iye akagara? Akagara pamusoro pebhaketi. Kwenge ati zvindazakamira munozozata? Ndazvinzi. Ndatini mazozata, bozi amusukure fonda sikudaidzai chikunira kuona. Ndati uyu mazozata atitanga takamira. Munozvinga izvozata? Ndazvinzi. Imi matimo makagara pasi. Iye agara pasi pai? Pabhaketi. Pabhaketi iyi? Emvura muchikuruka nyaya iyi. Pamusoro ye. Zvakaitika kune munhu uyu. Atimaikuruka nyaya iyi. Papa tasati takurukura nyaya nokuti akati achisvika mumba. Ndobva ndamuti ndokumbira ndisendero shade. Foni yangu yakafomatika shade nevana vaitambisa. Ndobva ndisendera shade. Mara achindisendera WhatsApp. Ndobva asenda WhatsApp. Achipedza kusenda WhatsApp. Angasati ataura zvekutora chaji, angasati ataura hake. Ndobva pakabva panoka ava baba murume wangu nemwana. Ndobva ndasimuka bva ndanovhura dho. Vachipinda ndobva vakaona uyu apa akaudzwa achitaura neava padho. Akabva abuda kudai songo asangana padho. Ndobva akabuda padho achitobuda kuenda. Aisimuka sei Ayo. Unumukadzi. Asandarowana. Pamusoro yedare. Ayo ndofungira kuti vanodanana. Unofungira? Unofungira? Ayo pamusina bhaketi. Alright. Uchabvunza. Uchaina abvunze. Pamune bhaketi. Wangu wakagara pai. Inini ngona papa. Aiwa, iwewe excuse me, sorry. Family. Mama angagara pai. Akagara pabhaketi. Iwe. Pamune bhaketi. Pamune bhaketi. Iwe. Mamsina.
kasi ukuze chingori chiwo chakakoganhorona situation yacho iwo sei vakabva asvika kwabvawaenda orati hapa musina bhaketi aiyo uyu unomziva unomziva angari mukadzi angari murume ava vanhu ava vasagari vese ava vakayozoroja kwavo vega vatoseparata uibva vayozogara kutuse nekwedu isusu sanokupa mhosva pamusoro makambomudza tikaseparate uyu kwete pamusoro wedare ini ndadaona ndozvanda kupindura inini ndaroora nditi ndikugara nemukadzi wangu idangonzosvitaurwa nevanhu. That is why vanhu vakave comfortable kuita zveshade usiku aiziva kuti munhu muzombahamba akaseparate ndizvozvo. So nyaya yange ndafambira pamambo ndiri chaja yangu inokutaura chokwadi mukadzi ndingadita niye kuti mudhura pachaji paukaona murume apinda mumba makazotora chaja kwere ndakutaura zvaka mapindiro ake handina kuzotora chaja because mapindiro akaita akasvika achitozvifananidzo zvakanzi kudana nemukadzi wangu ndipe vana vangu ndipe chichi ndipe zvinhu zvangu chaja handina kuzotora. Hauna kuzotora wakati iyo yange riyo ungafambira wakati mutosi chaja wakaenda kozi vanhu vakagara chanetsana aiwa zvanzvaita kozi vanhu vangu handinhasi vagara vese iwe uyu ndiani wako murume wangu iwe uchichako unomuda unomuda anditaura munomukana waona kuti utsvage munhu ndozvada kutsanangurwa mama pamusoro wazvona zvinozipa mhosva wega izvo zviri kutovara kuona zvibvira sokusisa mombe pamusoro mama ini nangoona hangu situation ini nangoona hangu ava pandakaivaziva vaigara vese ava vachiuya vakugara vari vega ini ndozvandangofunga aiwa maybe ipapo hangu wakaziva sei iwewe kuti vanhu varambana ndatoda kufunda kuti vangani vaunoziva vakarambana kuwadza naye otaura kuti nhengi ndakamuziva kuti sakanisira namai wakagara nawa naishe machichi vanoziva vakandira vantu pamusoro uyu ndaimuona achiya kumba kwangu achitenga ndikatombobvunza ndikati mamiriro anoita padhoo handimafariri kuti nditi chikomba chinyika kuti mufeso wenyu handikwanisi nekuti handina umbowo wandinawo pandakatozomuona ari kumba ndo pandakava nesuspicious kuti munhu uyu ari kutsvage mumba mangu this hour totaura izvezvi paari kutaura ari kuti angauya kunotora chaji yake kumba kwangu handisi ndichibvunza mukadzi uyu ari kundiudza imwe statement yakatosiyana iyi zondishamisa mukadzi akandikumbira kuya kunotandara mama makati chikuno murume wenyu apo wakasvika ndakavadaro kuti ati ari kuya kuzotandara nani uyu neni ati ini ndandikumbira kubvunza kuti kutandara kwavaiita vaitandara sei muri ana ini ndiri handadziwa ndaenda kubvunza kuti vaitandara sei laiti rakadzima makatandara kusvika papi pamusoro iyi anga asina hake nguva apinda mumba nokuti uyu paakapinda ndandatodzi makatandara kusvika papi kusvika shade yaisendwa ii shade akasenda nobva pedza nobva handisendera whatsapp achingopedza kusendera whatsapp ndobva panokwa padhoo mamu light ndandakadzima kozi akatongopinda ndakadzima light ava vanga vari kumbako vanga vari kubasa makaseparate here neava tanga tisina but pane zvainetsa mamusina ndati naye mama murume imadzozo ataura
ati pakutanga ndakanyuwa aita kaya pabasa bye mamirira aita neni ani manodora ndikati handingati chaisina kubata ndoti munhu aita sei chikomba chani handindozataura right ndobva gara zvake anyarara asi mafambidzirana anaita uyaidi aiona right now ini mukutaura kuti uyu akakumbira kuya kuno murume makuta kuti akakumbira kuti auye kuzotandara usiku kwete masikati murima imimi makambozona kuchitika kudini imimi makambozona kuchitika kumukadzi murume ikaitingoti amai munomuziva kumuziva ari munhu wokuti kwete kuti murume kasina muziva wakakumbirai kumbiro muriwo aiwa mamusingamu polisi nayanga ikitedzera kuti mubazize laiti chii imizoti hasi murume wenyu kweiwe wakapinda kwati kuti bazize laiti nokuti iwongo notora chacha zvesheito kwazvita muno muchena ndandanokulosa kwatinogara isusu apachimalaisi zvinhu zvatuna mamwe malaitsi akafa pavanogara pamberi pebhawa malaitsi ebhawa anenge akadikina kuti mnai makachena magetsi ezvinari kuenda isaidha ndine matochi kana ndine zvimalaitsi zveringizvi ovavakumbira here kubadzelaiti foni yake anazvifunga endandoseinapo wenomba kwei pati mangwana uchazozviita iwe umaona mudai chiita zvirinani inokuberekerwa anonzani garai nyamba kuemagara namuzvinetsa kugara kugumbira regero zangu mukadzi uchumuda muisi mumbe yake 1250 zvimwe zvinhu icha kampadaka kakatawanikidza muriyo zvine mari pakeshezi muisirei kuti musi wa 16 panozoyavaya kudare pai tumba nguva yekutsvaga mumbe ibodzi tiendai kuma 250 yapera kashamari yangu ibva watora mukadzi unogadzisa maproblems ako iwo panozotaura chisunga kubuda nemukadzi wako madzimai Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyatsoziva saka ndauya na Mr. Kitch an expect wekulogos solar tech timbowabvunza kuti zvakamira sei yakamira sei package idi. So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa tita kudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho.
Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vemalabor, vematerms, macivil servant nevane macustomized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogo Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.